Tiri kusangana pano pa Sly Media TV rimwe svondo ari kutopindana mazuva ezvinezvita mumwedzi wechina zvawakanga wakaronga zviri kubatana here nekuti January achitanga munhu sananga achingoti gore rino ndoda kuzodai gore rino ndikapfuura apa ndozodai mwedzi uyu ndozodai zviri kuita here zvizhinji zvacho kune vamwe zvinenge zvisingaite kwete nekuti iwe hauna kurongeka kana kuti hauzive kana kuti wakapusa uri rombe asi kune mweya isingade kuti usangane nedestiny yako. Ndosaka pano pa Sly Media TV tichikuunzirai vanhu vakasiyana siyana vanobatsira vanhu kuti upenyu hwako huve hunoimprova, unakirwe nerifa uchiri mupenyu kwete kuzoti wakuda kunochembera ndipo unotanga kuchiona zvinhu zvakuda kuita asi pesa up wakanga uchirohwa 2 feet nemweya yakaipa, uchirohwa 2 feet nevaroi, zvikwambo zvichikunetsai muchingona kuti munhu angori kuita mari kumhuri kwenyu angori munhu 1 pakafiwa mabhokisi ndiye anotenga musingazoti pamwe ndiye ari kutokonzeresa but asi kuti munhu wese ndozvinoitika naye mumhuri munogona kubudira hako munhu 1 asi kune vamwe vanobudirira nekutsikirira vamwe vanhu. Iye zvinezvi tauya nhasi uno tiri padare raTateguru Simango Mayera aka Bolt Cutter ndio rimwe zita ravanonyanya kuzivikanwa naro handitika ini semazuva ese ndonzi Sylvester tafumana simbi yebasa ndinakunda echitate tiri kudare kwaTateguru Simango. Regai tivachingamidze muchirongwa tiri kufambira mberi nekunzwisisa kuti matare avari kuita akanangana nechiko chinopa vanhu zambuko mune zvavanosangana nazvo muupenyu zvikuru sei tingati ma-social issues. Tateguru makadi aiwa isusu tinofara iye zvine takuisa maoko aiwa tinoisa manja mudare tinoisa manja aiwa tinongokugamuchirai tichingogamuchira zvakare nevazaya vakatitarisa. Ndaiseka vanhu vachiti vanoti muzaya islang ndikati aiwa inini ndiri mundau handisi muzezuru kwedu muzukuru anotonzi muzaya mukatoya kwakaungana pamafamily gatherings kana kuti panhamo ninge tori muzaya saka madainiro atinoita nekuti isusu tiri mandau machangani kwedu tinoti muzaya hatiti muzukuru nokuti ndaiona vanhu vachizoti kwavanogoti muzaya sei islang kumazezuru asi kwedu kuchindau hatitoti muzukuru tinoti muzaya. Isationa nge street language kai. Aiwa. Ndo chirudzi chedu isusu. Kana taakubhuya taakureketa. Tiri kwedu. Nawasi muri kwere muzvinzwa here kuti nhasi tiri kumbabhuya diko. Alright. Saka imimi kudzinza rekwenyu muri nechekupi chaiko kumaNicaland iko? Tiri kuchipinge chaikoko. Kuchipinge ndo kwatiri kunonzi kuBikoni uko. Mount Selinda. Alright. Ndo kwediko. Ndo kune dzinza rekoko. Ndo kunonzi Taita. Sisi mukoma wangu inini anonzi Taita. Hanzi sisi chizezuru kana takwedu sanonzi Taita. Kana iri hanzvadzi hatiti hanzvadzi kana kuti mukoma tinoti mukunda. Munoti mukunda. Alright. Sotodzidza. Atezvara sezara. Sezara kuvamwene amweni ndimazvarira. Saka ndiri mwana wamazarira nekuti vanhu vanoti mwana wamwene ari kundinetsa. Mwana wamazvarira ari kundinetsa. Mwana wamazarira haasi kugara pamba. Chokwadi. Iyo nyaya yekuti hanzizvo mwana wamazarira haasi kugara pamba kana kuti mukadzi wangu mati mukadziko mukadzi ndomutichi mukadzi ndimukadzi asi kana kuti ari murorwa mukati memusha tinoti makoti kana kuti murorwa. Alright. Tomboti murorwa ari kunzi ari kuita gumbo panze murume mati anonzi ani zviya inini mukwasha ndonzi mukwasha. Alright. Mukwasha kana kuti mwanasikana auya kwamuri ari kusikokomblena kuti mwana wamwene uyo haasi kugara pamba anongovhura zipi pese handaneta ini nekubata mameseji hapana here zvingaitwa naimimi pachivanhu kuti munhu adzikame so nekuti ndonzwa futi kuti kare hanzizvo mwanakomana aigona kusvinirwa mukaka panhengo yake yesikarudzi kuti asazoda vasikana handizoti handichanazoda kuti chokwadi ndo zvimwe zvaiitwa asi uraiti kana vanhu vasingazvizive izvozvo kune imwe nzira here ingaitwa kuti inini kana ndadanana nakundai ndongoita wakundai chete ndisazoita meso zviriko here zvakadaro? Zviriko zvakanyanyisa ende ndinofara kuti panguva ineyi kubva pandakabuda pachena kuti ndakuita zvechivanhu
mitombo kwenye mitombo yamunoti mishonga yaiya kana takwedu isusu inonzi mitombo womutauro wekwenyu futi mutauro wekwedu iwoyo saka tungobvara nechizezuro anga chakanamirirwa nechimanyika naika alright ndo kwedu kuchindau kana takwedu kuchindau saka kune mitombo inotoshandiswa handiti kana munhu achinga ine munhu wake hazvinei nekuti mudzimai kana kuti murume asi wori kunoti chinangwa chenyu chekuvaka dzimba nekumisa misha kwete kuti zvakuitika mazuva ano vana vechizvino zvino akangogara neuyu zvikangodai so vanhu vakutosiyana pane ma-extremes ekuti vanhu vasiyane pamwe munhu anenge achirovawo uchizofungwa kuti ndinozourayiwa asi kana pasina nhau dzekurovana munhu anokwanisa kutodzikamiswa kuti asaite gumbe kunze gumbo mumba ndine chinamira chanoita zvekutemera nyora chinonzi chinamira chekuti ndozoenda kubasa kana mati aiwa kubasa munoenda kana mati chinamira ndozosukira ndangotera mudzimai achikorobha achitsvaira mukaona makutera mukadzi yakitsvaira makaiswa chipota nemadziro saka inini handikurudzire chipota nemadziro nekuti chipota nemadziro pamuchada kudya katidye rudo mucharamba makungotenderera ndayanzi rudo haridyiwe mucharamba makungotenderera muri mumba asi tinoshandisa chinonzi chinamira chinamira ichocho tinochitemera pasi peguvhu panapa nyora imwe chete yatinotemera tatemera nyora iyoyo tobva taisa mushonga wacho kuti upinde mukati menyora ruoko rwaunoziva ndo runotsamirwa nemurume wako kuti mukadzi wako pamunenge makarara paipaya totemera zvakare nyora muruoko imomo imwe chete futi toisa chinamira ichocho kuitira kuti paanenge akatsamira paipaya pfungwa dzake ngadzigare panzvimbo imwe chete ngaanamire pauri asave nemumwe munhu achafunga kana kuti rega ndimbobuda ndimboenda kwanhingi uko saka chatinokoshesa kuti munhu tanga wagadzirwa iwewe panyama yako wagadzirwa panyama yako nekuti amwe anenge aine mhepo dzekuti afanira kugara nemurume afanira kugara nemukadzi dzakazara saka uchinge wabvisirwa mhepo idzodzo wotemerwa chinamira chako waakugadzirwa iwewe panyama yako handiti wagadzirwa panyama yako chochizokupa zvekunobika manje mumba saka muri kutaura nani apa anofanira kuuya kudarira tateguru Simango ndiani murume here kana kuti mukadzi kana kuti noyatese zvinoenderana nekuti mawirirana here vamwe kana achiita zvemusikanzwa hapana paanobvuma kakuuya kwatateguru kuti nda kudzikamiswa pamwe chete nemukadzi wangu asiwo ndionoona mafambiro ari kuita mumwe wako mukati memba kuti mafambiro ari kuita mumba mangu haana kumira zvakanaka asi inini imba yangu ndiri kuida ndikuda kuti ndichemberere ndiri mukati medumba rangu saka ane dambudziko ndiye anouya ouya tomubatsira kana mawirirano murudo kuti muda kuuya mose aiwa zvinenge zvakanaka asi kazhinji havawanzouya zvavo vose kunyanya ana baba nekuti ana baba vanenge vada kuti nhasi apa mangwanari apa vanenge vada kupoya kuzvita mabhuru ita bhuru rekushandira mhuri ukitsvaga mari kwete kuita bhuru rekuzikanwa nemadzimai asi wozonzi wafa nhasi kana kuti wachembera nhasi hauna kana imba yekuti usiyire vana vako asi waizvita bhuri pamadzimai pamwe waita child spacing uko mwana kukadoma kuharare mwana chokwadi alright pachinami apa chine period here chinorinyiwiwa here kuti aye zvinezvi zvinenge zvapera uyai futi mugadzirise then mubva mazondipindura mubvunzo kuti ko zvino kana inini mukadzi wangu akazofa isusu takaisana nyora yechiname iyoyo zvinozofamba sei chinamira hachina expiring date chinamira kana tatoisa ndezveupenyu hwese hapana paunozonzi mangwana dzoka tirinyuwe futi titemere zvakare kana tatongoisa chinamira taisa zvachose nyangwe dai munhu akazonzi afa nhasi haasisipo pasi pezuva kana matongofa zvatongopera toti ndokuexpire kwawo ndokuexpire kwawo asi hatingati kuexpire futi nekuti wakatogadzirwa iweweka changoexpire pane uyu nekuti haasisipo aenda handitika asi munhu waunonoita bonde naye anonamira pauri umwe wechiwazo uya ndaita move on umwe wacho anoya anongosvikowa achitongokontinya ndangada kubvunza kaipapo kuti kana ndaita chinamira nemumwe wangu atorwa naMwari nguva yake yaita yakwana handizotadza kuroorwa here nemumwe murume zvichinzi uya wandakaita naye chinamira ari kudzoka aiwa hakuna zvakadaro nekuti pauri kuita chinamira uri kuita chinamira chekuti murume wawasangana naye haafaniri kungobva nekuti angofunga kubva chinamira ngechekuti murume wawasangana naye ukangonoita bonde naye wakaiswa chinamira chakatemerwa pasi peguvha apo
vamwe vanotemera mukati mezvidyo asi ndinotemera pasi peguva kureva kuti murume wasangana naye pabonde iwe ukatemerwa chinamira munhu iyeye hapana kwaanoenda anenge ari wako. Ndigadzirise ipapo indinovhunza ka ndine chinamira ndinacho pandiri asi kamusikanzwa karipo imi matizvoni wandangoita bonde naye andisika vabva vadaise nhunzi kudai nekuti ndine musikanzwa panoitwa sei because vese vanamira manje pandiri vanotonamira kunyanya kana vari vasikana vanoita zvekubuda vaye vachinoita zvechipfambi vaye kana aine chinamira maclients anenge akisangana vese vanoramba vachita sei vachidzoka ipapo vanoramba vachidzoka ipapo saka chinenge chakakosha kuti kana ari munhu wemumba kana iwe waiswa chinamira chekuti munhu anamire pauri wochitokupa zvekubika manje nezvekunomupfekera handitika wakumudzikamisa kuti asazobude achienda futi kune kupi kune vamwe mongova imimi chete muri vaviri. Mataura zvokuti wokunobika handitika haukuvadze here kuti ndisazoita zungairwa ayo sekutaura kwandaita kuti baba kana ubhuru hwavo ngahuonekwe nekushanda saka hapana kukwadzwa kunoitwa ipapo nekuti hatisi kuita munhu dununu rekuti riswere ungazomuda murume uswera achingodzungaira mumba achingotenderera mumba macho munodyei saka hapana kukwadzwa kwaunoita kana kukanganisa kwaunoita asi uripo pakungobata pfungwa dzemunhu nekumudzikamisa kuti ave munhu anongomira nemudzimai wake chete mukati memba. Alright, ndingamire naye here kana iye nhengo yake isisamuke? Panoitwa sei? Vakadzi vazhinji vanowanzoshingirira. Nyangwe murume mumba akanzi nhengo haisi kushanda, vamwe vanhu vakatogara izvezvi nhengo hadzisi kushanda mukati medzimbomo asi vakangogara kuti handichaendepi, wairani yangu ndinoida, murume wangu ndinoita sei, ndinomuda. Asi zvinenge zvisina kunaka nekuti zvinozotuma nekuti munhu ane mafeelings ka ane ropa rinenge richimhanya saka zvinozotuma kuti munhu azopedzera kuti rega ndichimbobuda panze ndimbongotsvaga wangoita sei anondivaraidza mukuzobuda panze uko murume kana ari ane dambudziko haazvitarise kuti ayewa inini ndine dambudziko munhu ari kubuda panze nekuti aroda kuti ambowana nokuita sei kusunungukawo kana kumbofarawo panyama yake nekuti hazvina mweya wetsvina zvinhu zvakatongosikwa namusika wamwe zvakadaro saka munhu anozotanga kutotora demo kana mapanga kutozouraya munhu asi asingazive kuti iye ndiye ane dambudziko kureva kuti iwewe sababa vemusha mukadzi haana kuvinga sadza pamusha sadza rinozongobikwa nekuti tinofanira kudya haisite chitoti washaya ipano inga grocery ndiri kutenga mari unayo mupesi ko kumba kwavo kwanga kusina sadzi here magrocery aisatengwa here aingotengwa handiti asi chawira kwauri nawe kuti pane bonde nekuti muvake musha handiti vana zvikomborero zvinotouya pamwe vamwe vanogona kunge vatori ngomwa dzekuti havatobereke asi iwewe ndiye waanenge aita sei waanenge avinga saka iwewe sababa nekuti chinonetsera panhau dzepabonde handikwanisi kubatsira mudzimai wako kana uriwo nedambudziko repabonde iwewe ndiwo unofanira kutouya nekuti pane mishonga yatinofanira kutokupa kuti ukwanise kumwa ukwanise kumwa tonosunungura chakasunga mukati mechiuno umu handitika tasunungura wotanga kuwana simba pabonde saka ndinokurudzira kuti ana baba kana vaona kuti havasisina simba mukati memba ngavasangorambe vachingonzvenga vakuti aiwa nhasi ndakaneta ndine stress kubasa nhasi ndanga ndakawandirwa asi vachiziva kuti pabonde hazvisina kumira zvakanaka ende handikurudzire zvakare kuti vashandise mapiritsi ayaya anoshandiswa ebonde kana mavhayagra ayaya vanenge vachishandisa nekuti ane time yaanolapsa obva anopera mukati mesystem yako zvekuti anotozokuuraya zvekuti ukazoda kuchiuya manje kuchivamwe kuti chikubatsire wamboita kana 3 4 5 years ukishandisa mapiritsi ayaya mishonga inogona kutadza kushanda wozokuti ndakaenda kwatateguru simango ndikapiwa mishonga yavo haisi kushanda inawe kuti wambotanga wanoshandisa mapiritsi echingerengere handitika saka nawangonoti une dambudziko repabonde usatenge mavhayagra usatenge mapiritsi ekuti uwane simba pabonde anongokupa simba nguva iyoyo asi ukazoramba uchiamwa haachatoshande pauri saka tinokurudzira kuti ukangoziva kuti ini ndiyo dambudziko riri pandiri wokurumidzawo kuuya tokupawo mitombo yedu wekuti usimbiswe pabonde. Saka kana wasimbiswa wakukwanisa kuitawo kana marounds akati kuti aiwa unoita kana 5 unoita
Unoita. Mukadzi anozoti yes, madyei. Ndozvavanenge vachidaka. Saka kuchema havasi vanotozvifarira kuti ngaawande. Tiri kukurukura iri nyaya yepabonde. Saka ngatiti murume hake bonde rachona rakanaka, asi mukadzi haasi kungonzwa kuda murume. Pane mumwe wataitaura naye achitopupura achiti ini ndinonzwa kumuda asipo, akangosvika chete panda kutosvotwa naye. Vanoitwa sei? Chinowanzoitika pane vanhu vanodaro, mukazondovabvunza hope dzavo, vazhinji vanorota hope dzebonde. Kunoreva kuti anenge akanoitwa mukadzi wechikwambo. Saka murume anomuda kana achinge asipo, asi kana achinge auya, inawe kuti pane varume 2, mabhuru 2 ari kutonga mukati memba. Ratobarika. Kureva kuti ane murume wakapiwa mukati menyika yemweya chinova chikwambo chiri kumushandisa. Saka chikwambo ichoko ndo chinenge chichidominata, chinenge chine simba rakakurisa pamukadzi uyu. Chinoita kuti kana murume asvika akungojinyura, akungonzwa hasha, akungonzwa kunge hameno zvimwe zviripo, akungonzwa kungosema naye. Ini ndogara nchiudza vanhu kuti hakuna chivanhu chinokutuma kuti usagare nemurume kana kuti usaroorwe kana kuti usaite musha. Hakuna zvinhu zvakadaro. Asi kune mhepo dzezvikwambo dzinenge dzakaiswa pamunhu, dzinenge dzichitaura kuti aiwa uyu mukadzi wedu koyo tiri kuita bonde naye susu. Zvatiri kuita bonde naye, pane mumwe wandakambobatsira aitoki ndinokuitwa bonde masikati chaiwo ndakagara. Ndototota kutotota chaiko masikati zvisiri ndotanga kutopfakanyika ndega ndakatogara. Saka munhu pane mhiko dzinenge dzakaitwa dzemweya yezvikwambo, urombo nyika wakabatwa mukati medzinza. Saka ndo mhepo inenge ichituma kuti hadi kuona kuti murume amugume, anonzwa kutoti zerere kunge hameno zvatoitika, kunge ane chamufamba mukati memiri wake. Saka kureva kuti mukadzi anenge akufanira kuti abatsirwe, obvisirwa mhepo yechikwambo yakagadzikwa paari. Patika andimona kuti paya varume tambotaura kuti varume vanenge vasingade, vanenge vachingopa maexcuse kuti musoro urwadza, ndakaneta, aiwa ndine stress yekubasa, zvinhu hazisi kufamba zvakanaka, but achinzvenga nyaya yekuti sikaridzi yake haisina simba, musana hausina simba. Kuvakadziwo zvikuru sei, regai nditi kune vanonamata, nekuti vanenge asingade kuti abude pachena kuti ataure kuti ini ndinorota hope dzamataura dzekuti ndinosangana nebonde. Anonyara zvekare kutaura kuti unoziva kuti ndinongonzwa kukuda kana uri kure, asi kana wazosvika andinonzwa kukusema, hameno kuti chii chinoitika kwandiri. Because paanoita open up vanobva vatotanga discussion yekuti ngatizvifambire. Saka vanhu ivavo vakadaro vari kurota hope dzekuitwa chikwambo vari vanhukadzi vasingade kutaura uye vasingade kuuya kumatare, mungatipatsanurai maimbo nechechika. Toita sei nemunhu akadaro? Pakadaro panoti netsei nekuti anobatsirwa ndiye auya kuchipatara. Kana iwe usina kusimuka, chiro chikaenda kusaidhi rekuchechi kwacho kune yainzi Pool of Bethsaida yaya yekuti zvirema, mapofu, vane zvirwere zvakasiyana vaingonosiwa ipapo vomirira kuti mutumwa auye asvika abvongodze mvura. Kana abvongodza mvura, iwewe waifanira kutora action yekuti unopinda, whether usikona kudziva riri kupi, waifanira kutotsvanzva nzira kuti unopinda imomo. Saka chinhu chinodiwa kuti ukwanise kubatsirika kuadmita kuti ini ndine dambudziko riri pandiri, ndo first step. Kana waadmita iwewe wega kuti asi nini zviri kuitika zvisinomo, ndakatoroorwa ndichida kutoroorwa kuenda kutogara nemurume, but ndakungonyebedzera kuti kuda kutsvaga zvinyaya ndichingoita hasha kuti murume asandibate, takugara tichinetsana. Admit. Kana wabvuma kuti une dambudziko riri pauri, the next step is action. Wakuchisimuka kuti rega ndisimuke, idzi nhau handidi kunyepa, adzibatsirike kukereki, adzibatsirike kuchechi. Aiwa kabati kuneswa vanhu musoro nemuvhangeri waMwari. Hakuna zvakadaro. Anopisa anodonedza madhimoni vanhu vachiumburuka pasi. Musadaro kaimi mama. Aiwa. Takatembenge tiriko. Takatembenge tiriko kukereke kwacho. Saka tiudzei kuti weakness iri papi, takatidhirei neweakness yekuti chiri kutadzikwa nechechi chii, iyo tichiti munhu ane simba raJesu ari mukuru. Chiri kutadzikwa nechechi inhau yekuti vari kubhesa zvese paprayer. Tikadzokera kunyangwe mubhaibheri macho munoziva ndine bachelors, ndine degree retheology. Tikanodzokera kunyange mukati mebhaibheri hapazi pese pairohwa prayer. Pane matambudziko ekutoti Jesu aigona kutotora ivhu osvipira mate. Vanhu vaigona kuti vakaenda kuna Pauro kwaitorwa mahengechifu aPauro kuti vanhu vakwanise kupora. Anditi ana Peter vaikuti vachipfuura mimvuri yana Peter yaitoshanda as a point of conduct.
kuti vanhu matambudziko ari mavari akwanise kupera. Namani atorwara nemaperembudzi, hanzi atakura goridhe, atakura silivhera, vaenda zvese kune muprofita Elisha, vachisvika kuya iye aitarisira kuti ndaenda kune munhu waMwari, ngaabude anditurike ruoko. Asi munhu waMwari anzi anongotuma muranda wake, endai munoudza Namani kuti maperembudzi ari paari ngaanoshamba mukati merwizi, mukati medziva, kuti maperembudzi aite sei? Apere. Ndo zvakare kumadziva kwatinoenda nevanhu kuri kutsondokotwa zvakare neve Christianity. Vashari musaende kumadziva, musaende kumvura kune satanism, asi muBhaibheri macho kwaitoendwa kumadziva kuti maperembudzi akwanise kuita sei? Akwanise kupera. Saka panozofira nhau yekuchechi inhau yekuti tinongobhesa zvese mutsanyo prayer. Pane pamwe pokuti baptism ndongo ya unopinda chete mvura. Pane pamwe pasingatombode kuti parohwe prayer. Pekutaura kuti panapa kapakuda desperate measures chaiwo kuti dambudziko rite sei? Ripere. Ndakabatsira mumwe mukadzi akanga ari muchechi, andichataure sare chechi. Anga ane 45 years, asina kuroorwa, asina kuita mwana, asi muchechi aingonzi aiwa garai achidonha nedhimoni every Sunday achingodonha nedhimoni. Kusvika azongoti inini rega ndimbobvawo panapa ndichada kunoita sei? Kunobatsirwa. Akauya tikamubatsira, mhepo ikabuda ikataura kuti mukadzi wangu wechikwambo ndakamupiwa achitori mudiki. Akatoitwa zvaakatoitwa kunzi ave mukadzi wangu, saka akwanisa kunoita sei? Kunoroorwa nekuti mukadzi wechikwambo. Asi munhu ari kugara arimo muchechi. Anenge achiitika nguva yaMwari haisati yakwana. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro zvekuti anzi nguva yaMwari haisati yakwana. But ndo zviri kutoitika tingada nokuti panotori nemhari dzinenge taura kunzi Mwari haasati akuloketa, grace haisati yasvika pauri kuti the right man aite sei? Auye. Saka muri kurayira kuti mashoko enyaradzo. Aiwa, mashoko enyaradzo. Dzimwe nguva chimboramba kunyararidzwa. Dzimwe nguva ramba kunyararidzwa. Taura dambudziko randinaro ndini ndiri kuziva chiri kuitika pandiri. Ndini ndinoziva shangu yandakapfeka kuti iri kurwadza sei. Mukatarisa muBhaibheri mako tichidzokera ikoko, mukadzi aibuda ropa anzi akagara 12 years. Apedza mari kumafizisheni yese, zvinhu zvisiri kufamba. Achitaurirwa kunzi upinde mukati mechechi nekuti wainzi wakasviba pachiJudaism. Nekinzi you are unclean. Haukwanisi kuti upinde mukati mechechi. Ndimo muri kunzi muna Jesu musinagogo. Maari kunoparidzira. Asi ari kuudzwa kunzi haukwanisi kupinda muchechi kuti upinde unoita sei? Unobatsirwa. Asi akazosvika pakunoneta akati aiwa, ini ndanetsa nekunyararidzwa nedambudziko ndini. Zvaari kutopfuura mukati merodhi, rega ndingopisva zvemerawo nepasi pechi nemumakumbo mevanhu ndinopinda usvika ndamubata. Saka dzimwe nguva usabvume kunyararidzwa. Kana uchinge waita dambudziko, usabvume kunyararidzwa. Ziva kuti dambudziko randinaro iri, shangu yandakapfeka iri kundirwadza. Saka ndikaramba ndingori same situation pamwe ndisingatore action, ndicharamba ndirimo mukereke. Nipezera kutuka Mwari, wakufunga kuti pamwe hakuna minduro yako kana kuti hakuna zambuko rako. Asi zambuko rako ririko. Asi you are in the wrong place kokuti ukwanise kuwanikira zambuko iroro. Pana namuzaya ari pagedhi varoda tateguru tiri kupfuurira mberi nenyaya. Tiri kupanzwisisa ipapo. Saka zviri kuti munhu uyu anofanira angatange sei kutsvaga kuti pundutso ndeiwana sei kana kuti after how long? After how long iwewe ndiwe unoziva dambudziko rako. Usamirire kuti dambudziko ritange rakomba. Nekuti pauri kuzouyawo dambudziko rakomba rane nguva yakareba, richatoro nguva kuti rike sei? Risinungurwe. Anditika. Saka iwe ukangonoti zvinhu zviri kuitika pandiri zvimusoro uri kunditema uyu. Ndane masonjo mairi matatu. Asi ndikuti ndikamwa mapenstop musoro wangu hausi kunyarara. Rega ndimbosimuka ndimboita sei? Ndinorapirwa musoro wangu uyu. Ukwanise kuita sei? Ukwanise kunyarara. Saka usamirire dambudziko kuti ngaritange rakomba, ngaritange rasvika pastage yakati, nditange ndarara pasi. Zvinhu zvinoda kukurumidzirwa. Zvinhu hazvisi kureva kuti nyaya yebonde yatiri kutaura iyi ndo ine hurukuro yese. Hazvisi kureva kuti munhu haasi kuzviziva kuti kunzoko kune vanhu vanoita zvematare, asi ari kudzidziswa kuti mushonga wakashata, zvechivanhu hazviite. Mungamudzidzise kuti kudi munhu akadaro. Nokuti ane nguva achitoudzwa navanhu vamadhigiri vamutaura iwaya, vakaenda kuchikoro chetheology 4 years ari pacollege, akazobva akaenda kudegree level, asi ari kuudzwa
kuti mishonga hatibate mushonga muchechi muno ende hatisanganisa ndoweti rinenge chitaura. Ndinongoti chiri kunetsa inhau yemachurch doctrine ende ndichitaura zvakare kuti vafundisi vari kuenda kunokanganisa vanhu nekuvaudza dzidziso dzisiri ridzo. Vari kuudza vanhu dzidziso dzisiri ridzo. Ngatauri ndakambe ngetori mufundisi. Saka idzidziso dzisiri ridzo dziri kunosvika pakunoudzwa vanhu nekuti vamwe chavanenge vachingona nechekuti mugare muri muchechi murambe muchingosidza makagara muchechi imomo. Mukaenda zvakuitwa mazuva kumachurches, munhu anoenda kuBible school anditika Bible school yavo havasinoita theology, deep theology dzatakaita. Anditika deep theology, pamunodzidza theology, munotodzidza according to mamwe mareligion. Kuti religion yakati kunoitwa chakati, munotombotendera kuti chimboendai kumatare en'anga. Munodzidza, munoona kuti sei vanhu vari kubuda vachienda kupi kun'anga kuenda kunobatsirwa. Handiti muri kuona manje. Saka dambudziko raari kuita nderekuti kuri kuitwa maBible school. Aita chechi yake, obva aita Bible school yake, yaanotsvaga matichers ake ipapo 2 years ari muBible school. Aita 2 years ari muBible school, 1 year rinonzi nderekudzidziswa church doctrine. Handiti muri kuona manje. Zvichira kuti usatende zvimwe zvitendero kunze kwechedu isusu. Chokwadi. 1 year ndeye church doctrine. Mufundisi iyeye ari kudzidziswa kudoctrinize munhu. Wekuti munhu akagara pasi, chiri kunyanyoshanda chizhinji is the church doctrine, not the Bible doctrine yacho iyoyo. Saka munhu kana adoctrinizwa, it means abatwa pfungwa dzake. Saka munhu yeye akatonzwa kuti mufundisi wake munhu ari kuti chakati pamusoro pake, munhu yeye anotonge achanetsanya acharwa nevanhu. Pamwe mufundisi hatombomuzive muchechi imomo. Inhau yekuti pane church doctrine yakanobata mukati mepfungwa dzake, abva anosungwa pfungwa dzake kunzi aiwa medu muchechi matiri ndipo imomo. So kana tichiuya ukabuda watadzira Mwari, ukaenda kun'anga watadzira Mwari. Exactly. Saka tikauya panhau dzechurch doctrine anditika idoctrine kwetera Mwari, asi doctrine riri kuitwa nemutungamiriri wekereke. Kuti ndo doctrine randiri kuda muchechi mangu, isusu hativigwe nemabox. Muchechi medu isusu hatibvumidze hairstyle yakati. Muchechi medu hatibvumidzwe dressing yakati. It's a church doctrine iri kuitwa anditika. Saka iwewe unofanira kuva munhu wekuti you are open, you are an open box anditika. Ari willing kudzidza nekuziva kuti alright ndambotedzera chitendero chavo chavari kundiudza ngine 10 years. Ndiri kungonzimirira nguva yaMwari ichakwana. Asi dambudziko rangu hapana kwariri kuenda. Kuramba chitenderera panzvimbo 1 anditika kaMwari asati ataura ndo pane nyaya yangu ipapo. Ko ngaataure muri kuzviti vatungamiriri, ngaataure kakupfurikidzanika nemi Mwari wacho. Kuti aiwa nguva yakwana izvezvi kidai. NdiMwari upi anoda kuti tingogara tingori mukati mematambudziko chete. Amen. Hakuna Mwari akadaro. Asi chinanga chaMwari saka maiona kuti makare kare kwaitopiwa mitombo kuchitoroteswa kunzi chakati ichi chiri kuitika ichi. Mishonga ndo yakazongoniswa kusayensi. Ebva yanochinjwa kuitwa matablets. Asi mukanotarisa maherbs kaya yanenge achitotorwa, mishonga inenge ichitotorwa iyoyo yakunochinjwa, yakunoiswa kumatablets. Isusu maKristu toda yemufamasi. Toda yemufamasi. Imenya muri kutikwira yayo. Yedu iri raw iyi chinyatsobva muvhu chaiyo. Tinenge tikiti aiwa aiziriyo, asi nhau yekuti tinenge tine madoctrine atinenge takaita sei, atinenge takadzidziswa. Saka ndinongoti vanhu ngavabude pamadoctrine. Kana uine dambudziko ndiwo uri kuziva dambudziko riri pauri. Zvakafanana nekunzwa mufundisi anokudza kuti mumusha maita ngozi otanza tichaite chivanhu, musaende kunoripa ngozi. Munopera musha wese muchinamata. Nekuti kugona ngozi huiripa. Ndosaka muchongoti chivanhu chedu, whether munhu ari kuenda kuChristianity muna November, kana vachitaura kuti hakuna chivanhu, why muna November maKristu vasingachate? Why muna November maKristu vasingaende kunobvisa mari yerora? Vanotedzere chii chivanhu ichocho kana chisingayeri? Saka ya selective application of the doctrine. Exactly. Ya selective manje. Nekuti dai panga pasina zvinoyera, nekuti vamwe taakuita zveChristianity anditika vanhu vangadai vachingoti aiwa isusu tiri maKristu. Saka November endai munounganidza hama, endai munobvisa rora, November chatai, asi hapana muchato waunonzwa November. Hakuna rora rinounganirwa vanhu muna November, whether munhu ari mureligion ipi. Kurakidza kuti chivanhu chedu chiriko ende hapana kwachinoenda. Saka vanhu ngavabvise madoctrine
mukati mepfungwa dzavo. Kana waita dambudziko iwe uchingowerera nekuseri wongonobuda wongotsvaga chinokuita kuti uite sei usunungurwe wodzokera hako muchechi mako wogara. Bonde chinhu chinosimbisa imba nekuti ndopaya panozobuda muromo wekuti handakuinga sadza kumba kwedu zvazviriko. Mataura nyaya yechinamira, pane here dzimwe nzira dzinoitwa kuti tiri muurongwa hwekusimbisa imba? Pane dzimwe nzira. Kune vakadzi yekuti vanenge vakatonhora miri wavo, miri wavo haudziye, miri yavo inenge isingadziye. Saka tine zvakare mishonga yatinotopa munhu, handiti kuti anotoisa pakotoni otonopfekera kuti nyama dzake paanozosangana nababa miri wake unenge uchitodziya kudhara. Iye anenge achitonzwa kuti aiwa ndikutodawo baba panapa. Nokuti vamwe vakadzi yayo kuti vamwe vanenge vakatonhora anotongoti murume akasatomutanga iye anotongogarawo achingomirira musi wanenge aita sei, musi wanenge atangwa wewo. Vakaitawo mwedzi vasina kumusverera kuti vamutange, iye anenge akangogara akangoti zete. Handiti saka pane mishonga inotoshandiswa pakunopfeka yekuti mudzimai adziye miri wake iye pachake ainzwewo kuda. Handiti uye zvakare tinobatsira nenhau dzemasari. Kune vanhu vane dambudziko remasare rekuti vanenge vachingochenama, rinenge richiunza zvakare minyama, rinokanganisa zvakare kuti murume agone kukusema pabonde paunosangana naye, nekuti sare rine mweya wetsvina warinaro. Ndo pane mhepo dzezvikwambo dzinenge dzichishandiswa. Saka munhu ane sare yainonobuda yakaita chinyama kudai. Asi ngini mabatsiriro angu, sare rinokanganisa kubereka kuti munhu akwanise kuita mimba, kana kuti akabata mimba vanhu vanogona kufa. Rinoita zvakare kuti munhu aite dzimba dzichiputsika, murume anenge achikusema. Saka kana riri pamurume zvakare, murume anenge ari murume anoita mamudzu wekuti hagarike naimba, anenge achingopopota achiita sende agare nevakadzi vanenge vachienda. Saka ngini mabatsiriro angu inoita sare handicheke. Handite zvekucheka nereza zviya zviya. Ndinotopa munhu mishonga yaanotoita zvekumwa. It's either anoisa mumvura kana kuti muporiji kuitira kuti riuraye. Vamwe vanhu akachekwa sari nhasi mangwana ratobuda futi ratopo. Handitika saka tinopa mishonga yaanomwa nemishonga yaanonopfeka pane sari paipaya. Ungonopfekera ipapo mushonga uri pakotoni, rinotanga kutotsva rega paanenge achitoripfeka ipapo rongoserera rega. Nekuti vamwe vari kutya matambudziko kuti azoenda kwanhingi unochekwa sari azobhlidhisa munhu atofa. Nokuti vamwe vari kungoita zvinhu nokuti vari kungotsvaga mari, asi vamwe anenge asina kutodedzera unzi acheke sari. Asi angoona pasvika munhu ane sari ongoti handika ndingoitora reza ndakanzwa kuti zvinodai so. Asi paari kunocheka munhu paipaya akutonocheka pasi riripo. Sari rinokwanisa kutongobatsirwa pasina kana reza yashanda. Munhu opiwa mishonga yekunwa nemishonga yekunopfeka pane sari pacho ipapo, rotongozvira rega, rotopwa, rotongopera rakadaro. Sari yemunhukadzi inenge ichiwanikwa panhengo yake? Sari remunhukadzi zvinosiyana. Vamwe vanoita masari kumberi, handitika kunze nemukati. Vamwe vanoita kunze chete, vamwe vanoita mukati nekumashure zvakare. Saka sari rinongobuda chero parinenge rangofunga kubuda. Saka remunhurume rinowanikwa kumashure. Unowanikwa kumashure. Saka munhurume haangazive zvinyowanikwa tiri. Munhurume haangazive sei kuti ndine sari? Sari haritombonyetse kuziva nekuti kachinyama kanotobuda kanenge kakareba kakaita kastrip so. Kanyama kanobuda kakadai so. Saka rine nguva yekuti rinombosvika panguva yekuti rinorwadza. Kana kuti munhu anoda kuenda kuchimbuzi paipaya, rinosvika pakuti nguva yekuti rinotomborwadza zvekuti munhu anotofila pain. Handitika anotofila pain, vamwe vogona kutofunga kuti mapiles nesari zvinhu tu zvakatoita sei, zvakatosiyana. Saka rinogona kutomurwadza paanenge achienda kupi, paanenge achienda kumbudzi paye. Asi akatobata ipapo anokonzwa kuti pane kanyama karipo kakaita sei, kakarembera. Pakanotanga kakachita kunge kakaomarara so. Kaine kurwadza kakanenge kachiita. Saka ukatoona izvozvo wotoziva kuti iri isari iri. Wobva watarisa iwewe zvakare maitiro auri kuita. Uri kuita hasha here? Uri kungojenyura vanhu here? Unongobatikana nekanhu kaniki kasina basa here? Woziva kuti ndo sari riri pandiri. Saka sari harisiri kubvunza, kanyama kanotobuda. Tiri panyaya yekuti imba ingasimbiswe sei? Apa izvezvi zvimataura iri nyaya yekuti munhu anofanira kuuya osvika ogadzirirwa kuti adziyewo muviri. Pane imwe nyaya here futi inogona kuti tiri kusimbisa imba?
nekuti izvezvi madivorce azara haisi nyaya yengoti mubamuna mafinances asi mafinances anogona kunge arimo vanhu vachopesana mwachibuda nemota yake achienda uko achiramba namwe achienda nemota yake nekoko mwachitora achivaka imba yake achienda nekoko mwachivaka asi kureva kuti panga pasi vakadivhosa nekuda kwokuti vaishaya zvese zvimwe zvinodiwa izvi zvakakomberedza munhu zvinenge zviripo saka tiri kunyanya kuramba tichitenderera panyaya iyoyi muzuva ranhasi muhurukuro yedu yatiri kuita inei saka pane zvimwe here zvinoitwa kuti tiumbiridze dzimba idzi ndiri padare iroro ndofunga ndaitaura musi uno ndichitaura kuti ndine dare randakaratidzwa ndine musi wandakarara mudare mangu ndine dare randakaratidzwa asi ndiri mukati memakope momo ndakanyoroteswa paine muchembere anga akarara pabonde rangu iri riri pamberero asi muchembere akarara ipapo anga akasunga machira ayo ejira rangu repolycotton iro sky blue repolycotton saka pakaita vakadzi vakanga varipo asi vakadzi vaita kunge vari kudaiso mumaoko kuda kusverera asi kusverera kwavaita vaida kusverera kuvarume vavo asi varume vakanga vafuratira gotsi vatovafuratira saka ndaitobvunza ndiri kuhope kuti ko wai vakadzi ava vari kufuratirwa kuchii chiri kuitika zvikanzi ndiri panguva muchembere ari pandiri izvezvi ari panguva yekunobata matare edzimba ekunomisikidza dzimba saka ndafambawo mweya mafamba mweya ndosaka muri kuramba muchingosimbirira ipapo kuita kunge ndakakudza hati padonongodza ipapo aiwa maakufamba nematare maakufamba nematare saka ndakanobvunza zvikanzi ayewa varume vari kuratidzwa nevakadzi vari kusverera varume vari kunofuratira madzimai vavo vachibuda mukati medzimba vachienda kune mamwe madzimai ndikati saka ndoita sei zvikanzi usatye nekuti panguva inei ndiri kufamba newe asi kufamba kwandiri kuenda newe unofanira kuti upinde mukati memasango nevanhu vari kuchema pamusoro pedzimba dzavo dzisina kumira zvakanaka wanopinda zvakare nevanhu vari kuda kumisikidza chinonzi dzimba mukati meupenyu vanhu ngavasangonopinde mukati medzimba vasati vanokumbirirwa nekuti chinhu chinonzi foundation chakakosha munhu wauri kunopinda naye mukati memba hausi kuziva kuti akatakurana nemhepo dzipi ndosaka muri kunoti madivorces ari kuita sei ari kuwanda mumwe pamwe anenge asina kutotenderwa nemidzimu yekwako saka kana midzimu yako isina kumutendera kuti agare newe achakuita zvinhu zvinokurwadzisa zvisingaite zvokuti unozongosvika pakuti rega ngite sei rega ndisiyane naye vamwe paunotamba uchisimbirira naye ndopaunza makesi akazorohwa nemurume akaurayiwa kana kuti akazotorwa chakati kana akazochekwa mumwe akazoiswa matumbu panze inhau yekuti vanhu vari kupinda mukati medzimba tangosangana parodhi apa tasangana parodhi hauna nguvawo yekumbonobvunzira kuti munhu wandinaye ndiye here wopindwa newe mukati memasango saka muchembere aitaura kuti unofanira kunopinda nevanhu vari kuda kuroorwa nevanhu vari mukati medzimba zvakare nekuti vakatopindaka hapana pachichati chisiyai dzimba dzenyu chapo kwakutobatsira kuti dzimba idzodzo dzimire negwara dzimire mune zvakanaka saka ndakanzi ndipinde nevanhu mukati memasango ndonovakumbirira dare rekuti munhu akwanise kupinda mukati medzimba vari mukati medzimba vacho tovakumbirira zvakare kuti vakwanise kugara zvakanaka mukati medzimba ende tiri ipapo zvakare tinosunga kudzikamisa munhu nhengo dzana baba ana baba ivane kuti nhasi varara apa mangwana varara apa asi zvandinoda zvacho ndinozvitaura kana munhu auya nekuti ndikataura pachivhitivhiti vamwe ana baba vanogona kubva vazongwara vozoziva kuti sakati ndo chinotorwa chouyiwa nacho kwatateguru kuzosaka you can arrest us alright ayo kana tisinganzwe ngatisungwe notogona kudzoka taane zvirwere togona kusiya futi vamwe vana vanozokura vasina ana baba vachingotambudzika variko kumasmall house ikoko anozonzi vamwe masmall house alright munosunga futi saka tinosunga zvakare kunodzikamisa nhengo dzana baba kuti nhengo yake ingoshanda kwauri chete isave kune mumwe munhu kwaingoita sei kwainoshanda ndinoona vamwe varume vakiti muri kuroya hakuzi kuroya kwaiwa unogotye chii ndiwe kwawakada mukadzi wako wega ukasarudza kuti ndiye wauri kuda saka iwe unogoti waroyiwa sei kana iwewe mhiko yawakaita nemukadzi wako kuti ndichakuda kusvika murufu munhu amone mukugarika tichange tiri tese ko kana iwewe wakunotora miri wako wakunopa mune mumwe mukadzi uri kuedza kuda kureva kuti chii saka hapana kuroya kazvida kugadzirisa imba yako musha wako ndo watinoda kuti tiite sei
tigadzirise mukati nyau dzakawanda varume vari kufa vari kumagirlfriends kunzi murume afa ari pamusoro pegirlfriend aenda kune girlfriend yakatogadzirwa nemishonga yainayo akunosvika akunozipirwa zvakanyanyisa akunofira atoita hatatari papo mumwe anofuratira vamwe vari kutofa mukadziverenga nyaya dzacho mumwe vazhinji vari kunzi vari kufira ari pamusoro pegirlfriend aenda kumba kwegirlfriend munhu akutonofira ikoko vamwe vari kuzonobayenga nemapanga vari kugirlfriend ikoko chamuri kungoendera kunobayenga nemapanga inhawe kuti girlfriend wosuri kwanisa kubvisa mubrain make akagadzirwa nyama yake iwe wacho akabva kugadzira ko saka zvakaipei kuti tinokudzikamisa iwewe togadzira mukadzi wako togadzira iwe tokudzikamisa wongonakirwa nemukadzi wako naye mukati memba ngatiti hatichanakirwe nemukadzi uyu nekuda kwokuti inini sevanhurume nevanhukadzi takasikwa takasiyana varume tinoda pese pese tinochembera tichingoda ende tichingozvarisa mukadzi anosvika panguva yongotiwo haacharide semadiro aiitawo kudhara saka murume pamwe anenge akunotsvaga zvaakunyimwa kumba kuna mai because vangoti aina ndafinikana nazvo zvebondezvo kazhinji mukadzi atiwo anowanzofinika kazhinji ukuona mukadzi akufinika nebonde inhawe kuti panenge paine nhau dziripo pakati pedu tiri vaviri saka kana paine nhau dzinenge dziripo zvinouraya mafeelings emukadzi bonde ndogara ndichiudza vanhu kuti bonde haritangire kuti tapinda mukati memba yemukati yemubedroom bonde rinotanga during the day communication yenyu muri vaviri mumwe wako abuda enda kubasa senderanaiwo tumameseji tunonakidza nditika hi baby hi sweetheart kuri sei kubasa kuri sei kumba kuri sei kana mukadzi akishandawo kuri sei kubasa mukisenderanga tumameseji nonakidza ndakusuweni nhasi pangu zvandakakurongera izvozvo zvinotuma kuti pfungwa dzemunhu nebhodhi yemunhu pamuri kuzosara mosangana manheru munenge mato aligna kudhara body yato prepared unotenga zvimayogati zvokumbeso paguvhu kuti murume wako anononanzvawo ipapo mungotenga nyimo chaidzo vamwe vakungoshandisa zvemayogati kune nyimo dzinopa simba futana nababa kutokanga nyimo dzavo dzoiswa salt anditika kanga nyimo dzingogarawo dziri mubedroom otsvagoti kumachokolates wopfekawo mbatya dzinoitawo kuti ungonzwawo kufarirawo bonde wopfekawo zvimalingari zviri mazuva ano izvi kwete kuti wakupinda nezisketi mugumbezi wokuti aiwa takatadzirana pakati kana matadzirana musavidze zuva musina kutaurirana musina kugadzirisana nekuti ndo zviri kuzoita kuti vanhu vapere munoziva kuti munhu anopera mafeelings nemunhu akagara naye mumba nenhave kuti vanenge vane zvavanenge varikuita sei zvavanenge vari kukanganisirana munhu iyeye akatoenda mukadzi yakatoenda nomwe murume mafeelings ake anotosvika nekutonimitiswa ka1 kwete kanenge asina mafeelings asi mafeelings ari kupera pane murume nenhau yekuti mumba pane zvinhu zvavari kupokana zvavasiri kuwirirana mukati memba tiri kutaurirana nyaya dzekusimbisa dzimba tiina tateguru Simango aka Bolt Cutter. Tabata nyaya dzakasiyana siyana vati pane chavanogadzira pamurume chinonzi chinamira inove nyora inotemerwa pasi peguvhu kumurume kana mukadzi kuitira kuti mugoramba makaita se makanamirana pese pamune muri haukanga mumwe wako haabude mupfungwa. Tavataura nyaya dzakawanda dzekutiwo pabonde panofanira kunge pachiitwa sei uye tiri kutadza chii chatisiri kuita zvakanaka varume nezviri kutadzikwawo nevakadzi. Tiri kukurukura nenyaya yekuti dzimba dzinosimbiswa sei. Tiri panyaya yekusimbisa dzimba iyoyi mambo pabata zvenyu asi pane nyaya dzekuti mukadzi wangu tinonzwanana tinodanana mafeelings aripo asi hameno zvaangoitika kwaari akuenda kumwedzi kasingaperi. Munhu akadaro anobatsirwa here uye zvinokonzerwa nei? Anobatsirwa zvakare. Vamwe vanenge vakashinirwa kunyanya nababa vanobuda buda vachiita gumbo panze gumbo mumba mai. Munhu anogona kutoshinirwa negirlfriend kuitira kuti paanorara naye akidzokera akinorara nemudzimai wake. Vamwe ndakamubatsira mumwe aitobuda mvura inozara bhaketi chaiyo yanga isinganhuwe inenge ichitonhuwa mvura yekuti chinotozara bhaketi agadzirwa inhau yekuti kwaari kunyanyobuda ana baba uko vazhinji vari kugadzirwa kunze ikoko nemagirlfriends. Atokanikwa anoziva kuti ndikakanika kumba kubonde rakushayikwa saka acharamba achiwandira kupi achiwandira kunoko. Ende vamwe varume havana basa nazvo vakaona ndo zvakuitika hataure
ukasakotsvagawo help iwewe iye anongoramba achingobuda nekuti iye ari kunogutsa kunzoko odzoka ngosvika kumboita sei zvake orara. Asi chandakazofarira pane kapo iyoyo vakatouya vese nemurume ende murume aitoadmita kuti zveshuwa igirlfriend ndakatonditaurira pachena ndamunzwa zviri kuitika angatombonditenderera nditi wakandipedzera nguva yangu saka ndinoda kuti uite sei undirorewo neni. Saka vakadzi vari kunogadzirwa kupfurikidza nemagirlfriends kunenge wabuda munhu panze nekuti anenge achikampena kuti murume yeye ndiri kutomudawo. Musaona vanhu vachanzi emerege zinoita neachievement vaivaya vanhu vaonerwe seri vanenge vachiuya kwana tateguru vachienda kwavanenge vachienda kuti ndibatsirei ndikuda kutoti ndirorwa ndipinde mupi ndipinde mukati memba. Varume vacho vashoma vazhinji tiri mumajere vazi vashoma mumwe nemunhu anowana wake. Tinokwana hanzi varuteka vamwe hanzi tiri kumajere saka anenge akanzi 9 years. Aya aikuseka zvedu asi pamwe pacho tinoseka nhamo kunge rugare mudzimba musina kumira zvakanaka. Zvimwe zvese tinazvo chirarama 2 in 1 akanaka matherapeutic mabhedha akanaka asi mufaro pasina. Saka tauya kuti tizokurukura nedzenyaya idzi kuti tinzwe kuti dare zvariripo kudai ratateguru Simango ndiva nani vanofanira kungoya kunoko vachiuya kuzobatsira. Tagara mumba tiri kuwirirana marounds tiri kusvika 5 asi nhumbu yaramba kubata. Ndinobatsira zvakare sekutaura kwandaita kuti kubva pandabuda pachena kuti ndakuita zvechivanhu tateguru vari kundirotesa mishonga. Saka ndinobatsira zvakare vanhu vane matambudziko ekuti vanenge vasingabereki mwana ari kuramba mumba kana vane mimba dzinotodza vai. Ndine zvandakaudzwa dzingori mhodzi 3 dzekungoti ndikakubatsira ndakuita zvandinokuita paunopedza mazuva ako dhera ungoti wapedza sanhasi mangwana acho wouya imhodzi 3 dzandongokupa so wotongotsenga zvatopera. Mwedzi unoteera unofanira kuti unobata mimba. Gore rinouya nguva inei unenge wane mwana. Unenge watone mwana. Saka hadzisi nhau idzo vanoda kutouchikwa vari kutonetsekana nematambudziko ekushaya mbereko vanofanira kuuya. Tiri padambudziko rembereko zvakare kazhinji mumba mukashayikwa mwana munhu anonotsvaga rubatsiro kazhinji mudzimai. Asi pane pamwe pokuti hongu mukadzi ari kufamba zvichida murume wari kugara naye ndiye atori nedambudziko rekusabereka. Munozoona kuti mukadzi yeye anogona kuzorambwa nemurume kuti haasi kuberekwa asi mukadzi yeye achibva pamurume yeye akuenda pane mumwe murume achitosvika achitobata mimba mwedzi mumwe chete. Asi murume yeye agotozogara agotora mumwe mukadzi ndo pamwe zvongoti mai we apa ndakaita problem apa dai ndakaziva ndakatofamba ndakasenga nemukadzi kuti haasi kubereka but kwaenda abereka ndatora futi mumwe haasi kubereka ndatora futi mumwe wechi3 haasi kubereka. Saka dambudziko rembereko haringomire kunhau dzemadzimai chete. Dambudziko rinogona kuwanika zvakare kumurume. Asi neego kaisi varume tinenge tichiti haiwa nekuti ini ndiri kubuditsa mbeu unogozoti handizvo. Unogona kubuditsa mbeu asi isina zvairi kuita isina simba. Yakarera. Saka kureva kuti mbeu inenge ida kutosimbiswa. Kuti ukwanise kuita sei ukwanise kubata chinonzi mwana. Saka varume ngavasangope dambudziko kumudzimai kana vaone kuti vagara nemudzimai kana muchifambira mbereko ndovanzokurudzira kuti fambei kana muri mese nekuti mese muri kuda chipo chemwana. Anditika zvakanaka kuti mungofambawo muri pamwe chete. Anditi moenda munobatsirwa zvikida tiri kubatsira mukadzi aita zvese asi mimba iri kuramba kubata isusu tamuuchika sezvatiri kungoita mumwe achibata mimba. Anditika ofungoti kwatategura hakusi kushanda aiwa kuri kushanda asi tauchika iwewe zvichida murume wako ndiye atori nedambudziko. Zvichida ndiye ane dambudziko asi auya kwatateguru agadzirwa zvinhu zvake zvaakuita zvakanaka. Tatanga kungoita vasina vasikana chete hapana mukomana. Mwana anobva kumurume kanti munozviziva. Mukadzi asiri anokontributa kuti pazvarwe vana vasikana. Taurai neni. Mbeu inobva kumunhu wechirume ndo kunokontributa majinzi ako iwewe kuti akasimba sei ndo zvinokontributa kuti munhu aite sei munhu akwanise kuita mwana mukomana kana mwana musikana. Asi zvisinei zvakadaro tinokwanisa kunoshandura nyoka. Tinoshandura nyoka yako kana uri kuti ndanzwa ndingozvara vasikana kana ndanzwa ndingozvara vana vakomana tinoshandura nyoka kuti uzvare mwana waunenge uchida. Anoshandura nyoka murume kana kuti mukadzi? Zvese
depending kuti anenge auya ndiani tinoshandura. Tinoshandura. Zvinyowani. Kana murume asingabvume kuuya tinoshandurira pamukadzi asi tinoshandisa chipfeko chababa nekuti ndo kunobva seeds. Tiri macreator. Alright, pane patisina kupendera patachitaura nyaya yekuti ari kutevera. Tazowanza nyaya asati nozoziva kuti kana munhu iye ari kungotevera kasingapera akauya mudare renyu zvinogona kumiswa here. Vari kutevera handabatsira vakawanda. Vane dambudziko rokutevera rekuenda kumwedzi. Vanotoda kutokamura zvakare. Kuna vanhu vanoenda kumazuva kwe7 days, vamwe vanoenda kumazuva kana 2 weeks. Tinogona kukamura kana uchingoda 3 days ndinotokamura zvakare. Woenda kumazuva kana unoda 2 days unoda 3 days ndinongokukamura mazuva ako. Vane matambudziko ekuti vanenge vachingobleeda but vamwe vatrya kutomwa matablets ekustopa ropa rakasiringamire. Tinobatsira zvakare kumisa ropa iroro. Alright. Tiri kupfuurira mberi tiri kudzidza. Uye toda kunatsodzwa kuti zvishomatari ari kubatwa here. Nokuti isu hasi vezinata hedu. Tiri vemedia. Asi kumedia ikoko tienda tichiti zvamati imi maakuita matare ndezvipi zvamuri kukwanisa kunge muchibatsira vanhu vachiwana zambuko. Saka mibvunzo yangu inogona kuenda ichiwanda ndichibata zvinhu zvakasiyana siyana. Pamwe ndichipa dzokorora nokuti pamwe ndenge ndichinzwa sokunge hamuna kutsopa jackets. Tine vamwe vanhu vari kutambudzika mazuva anaya nekuda kwokuti kuri kushayikwa mabasa. Kubirwa kwanyanya kana kuti kuvharana kwanyanya. Vanhu vakadaro vakauya kunokudarira tateguru Simangu vanobatsirwa here vane mabiro? Inini handikwanise kubatsira munhu yekuti apindirwa mumba akabirwa. Kana kuti munhu abirwa mustreets. Ikoko handinyepe, handikwanise. Munhu wandinokwanisa kubatsira munhu wekuti ane zita remunhu amuvhara mari. Iye yaiwa ndiwo wandobatsira. Ndine mishonga yandinotokupa uine zita remunhu wako pamwe mwamuchita business mwamuchita chii munhu yakuvhara achadi kudzosa mari. Munhu iye ndiwo wandokwanisa kubatsira. Ndine mishonga yandinotomupa yaanoenda kunopfungaidza pamarasha achidedza zita remunhu amuvhara mari achitotaura kuti chakati dzoka nemari yangu dzoka nemari yangu. Ndiye munhu wandokwanisa kubatsira iye. Mandipa mushonga mandichidaidza zita ndaita zvese zvamati ndiite. Anozouya sei kwandiri? Nokuti pamwe takatoblokana. Aiwa anokutsvaga kwamakaungana ndianenge achikuziva. Anokutsvaga. Nyangodai makablokana mungatsvaga kanyamwe phone number yekuti acommunicate. Nekuti pauri kunopfungaidza mushonga uya une zvauri kutaura ka. Ndikuda kuti ushaye hope. Kana zvinhu zvikisunga ngazvikusungire ikoko kuti udzoke nemari yangu. Kana uchifamba kwauchafamba ndinoudzwa kuti dzosera mari yanhingi kuti zvinhu zvako zviite sei zvikufambire. Saka pauri kutaura usingodana zita asi uri kutotaura zvauri kuda kuti zviitike kwaari kuti ave nesaini nemucherechedzo wekuziva kuti zviri kuitika pandiri izvi imari yanhingi yandakavhara. Imari yanhingi yandakavhara. Bhuza titinzwise nokuti kana ari munhu ari chivharo handiti kana ari chivharo anogona kuvhara vanhu 10 saka hazoziva kuti munhu ari kuita kuti ndiri kuda mari yangu ndiani. Aiwa anoziva. Kana achitorota kuhopa anotorota anoziva. Pamwe achindona nefesi yangu. Aiwa anotorota. Alright, tataura kuti pamwe vanhu vakavharana vachiita business. Mamaudza mumvunzo kwandiri wekuti tine vanhu vari nyaya yeshoko rinoti kuromba yauya nekuda kwokuti munhu ari kuda kuita mari nebusiness kana kuti nekurima. Ndo zvinozounza nyaya iyi yekuromba. Ko munhu anogona kubatsirwa here asina nokuti kuromba kwako zvosvika pakuteura ropa kana kuti nemhiko dzakasiyana siyana. Munhu anogona here kungoita zvinhu zviri clean zvisina kuti zvinomupandukira zvisina mhiko asi aine business kuti business rake rigone kubudirira. Mukanzwa munhu anobuda kana pachivhitivhiti achindinorombesa munhu iye anenge achinyipa. Hakuna midzimu yemuZimbabwe inorombesa. Asi chakuitika ndechekuti vanhu vakuziva kuti vanhu vari kuda fast money. Saka tikapinda neyekuti ndinorombesa vanhu vachauya vakazara kudai so. Munhu anokwanisa kubatsirwa nenzira dzakachena dzisina urombwa mukati. Nekuti chakaipira mari yekuromba une mhiko dzauchapiwa. Kana uchipiwa chaunopiwa kunzi shandisa vanhu vasaroorwe ndo vamwe vakunorota vachitwa bonde mukati mehope dzimba dzichamire mukati memusha kana chapedza stage yekushandisa vanhu pabonde chinosvika pastage yekuti chakutoda ropa.
kuti ropa ritange kudeuka mukati memusha, kuti mwe munhu atange kupfuma, kuti atange kubudirira mukati meupenyu hwake. Anditi ka ndinonzwa zvakare mwachanzi ndikuda instant money vane mafoni. Hakuna chinonzi instant money. Musambofe makanyeperwa kuti unoya mukati medare ratateguru ndoti ndinoita instant money ndotongoti bhapa wona mari yatomo muhari. Hakuna zvakadaro. Whether kuchechi hakuna chinonzi instant money. Mukaona panonzi muchechi maitika instant money munenge matorwa mafoni numbers emamembers emuchechi. Saka time news takuperforma miracle ye-instant money yaiya vanenge vaine vanhu vavo vanenge vakatoisirwa mari ma-alert anenge akutopinda. Akutopinda mari ichitoiswa from different numbers. Number uya atoisirwa mari mukokeshi make arukanda mari uya arukanda mari achiti mai yangu ya obva atosvetuka kuti mari yangu yapinda. Hakuna vazaya, hakuna chinonzi instant money. Mabhidhiri hakuna chinonzi instant money. Kana uda kupedzerwa mari yako enda kune vanhu ve-instant money. Chimbomudze kuti alright ya muri kuda yenyu yedare iyi ingoita instant money bude motora mari yenyu ipapo watopedza naye. Nokuti kana instant money iriko yako mari ari kuda kuidii yari kukuchajirei pana uchenjeri ipapo. Saka mudze kuti ayewa yamandichaja indainzwa chiitai instant money yabuda apa motora yenyu mari yopinda inini mobva mandipa yangu yandafambira muno. Saka chandinokurudzira vanhu munhu unokwanisa kubatsirwa mubusiness zvakanaka, whether uri doctor, whether uri lawyer, whether une mabhazi, whether une makombi, whether une shop utengesa hembe, vamwe utengesa magroceries, unobatsirwa. Chekutanga unoendwa newe kumasango wonokumbirirwa kumaZimbabwe kune marombo enyika. Marombo enyika ndo anopa pfuma. Whether uri kuita zvemining woendwa newe kumasango. Waendwa newe kumasango wobva waendwa zvakare nehuku yechikaranga. Wobva wanogadzirwa kuti inini pabasa randinoita hakuna anondidonhedza sekudonhedza kwaanoita huku yakavarairwa. Angiti muri kuona kuitira kuti business rako rambe rakaita sei rakamira. Wabviswa wabva kumasango wouya wopinzwa mukati mebikiro waakuchigadzirwa iwewe. Tapedza ipapo chokupa zvokunogeza kwemazuva 3 chete, chokupa mafuta atinokupa ekuti unongonozora pamhanza pako apa nemaoko ako nemumusoro chete uchienda kubusiness rako. Zvinhu zvikiita sei? Zvinhu zvichitofamba. Hazvina mhiko, hazvina kunzi uraya chakati, hazvina kunzi nganogara nechakati chauchadiridzira mumba. Midzimu yakachena iri kunokumbirira kuvashavi vekudzinza rekwako kuti vakutendere kuti ushave. Tinoziva kuti kumakare kare vanhu vainoshava vachipinda mukati memasango vonoya netsuro, vonoya nenhoro, ushavi ihoyo. Mazona hakusisina masango, vanhu vakushava kupfurikidza nemabasa emaoko avanoita. Saka takunokumbirira ushavi kuti ayewo akavedzinza hakusisina masango, hatichanoshavika nhoro, hatichanoshavika tsuro, membwe. Chitishavirewo ukwati mukati memabasa edu emaoko atinoita sei atinoita. Ndo zvinongoitwa izvozvo. Simple. Kana munhu auya kwatate fast results. Simple. Zvinoita kunge zviri simple zvikiitika so but with fast results. Zvakanyanyisa. Alright, ngatidzokei tauda unopeta hurukuro yeduyo. Vanhu vanorwara nezvirwere zvakasiyana siyana. Asi chiri kunyanya kurwadza vanhu chiri kunzi kuchipatara achiwanikirwe mishonga inyaya yegomarara kana kuti kenza. Iroro rinogadzirwa here muno kana munhu ane kenza akauya mudare ratateguru Simango? Awongo. Ndine mishonga yandakatorotesa ndakatonechera nezuro itoripo izvezvi. Yevanhu vane gomarara kuti vane kenza. Iya inoita maronda kunze kana ma-open ulcers ayaya. Saka mishonga iwoyo itori papa asangi ndatoipisa. Saka ndichatoipisa yoita powder nditika ndaipisa. Munhu anobika sadza rezviyo diki anditi abika sadza rezviyo ongorida iso anditi oisa mishonga iwoyo ipapo pasadza rezviyo obva anama pane ronda paipai otora jira kana bandage obva aita sei obva asunga 4-5 days tinofanira kutanga kutoona shanduko paronda iroro kana iri kensa inobudisa maronda kunze yai. Saka tinomupa mishonga iwoyo tomupa zvakare newe kuti unoiswa mukati meporridge kuitira kuti tibva taiuraya nemupi nemukati mainenge iri. Saka tinomupa wemuporridge newani unobika sadza rezviyo oisa mishonga ipapo onama pane ronda
oisa jira kana bandage. Okay. 4-5 days. Ronda iroro inofanira kunge rakuoma. Alright. Vamwe vanotaura zvema-stages. Munhu anofanira kuuya kwatateguru Zimango anenge ari pastage chinoti vamwe vanozoti kana wakambopiswa kuchipatara haugoni kuuya kwandiri. Renyu mudare makamira sei? Inini chandinonyanyofunga pachandoziva panyaya dzegomara kazhinji zvoda kukurumidzirwa. So kutaura kwange ringave dambudziko ripi haridi kurerwa for 10 years. Nekuti paucharera dambudziko for 10 years amwe kensa yatospreada muviri wese yatokupedza watosara nemazuva kana kuti mwedzi wekuti sei urarame. Wakutondipo miedzo inini nekuti unenge uchiti makati mimi munotorapa gomarara anditika. Saka ukaona kuti wafamba waenda kuzvipatara wanzi kensa yatobuditsa ronda kana maopen house ayaya ibva ungoti ipapo pawatongobatwa ipapo wobva wachoita sei wobva watouya chobva kachokubatsira ngavatoshamusika wakudzokera kuchipatara kwekuya 1 week ronda rakaita sei ratovhara. Alright. Tichivhara chirongwa chinechi ndezvipi zvimwe zvatisina kubata zvamunoti mhuri yeZimbabwe ingada kuziva maererano nematare atiri kuti kwatiri isusu kusocial media matsva kuti tateguru vakuita matare asi pamakore mamwe apfuura aya tisati mabuda pachena kwatiri tese isusu manga maakutoita basa irori. Ndeapi mamwe mabasa amuri kubatsira vanhu vachiyambuka mudare rineri tichivhara chirongwa chinechi? Amwe matambudziko andinobatsira ndeye vanhu vanonetswa nemhepo dzezvikwambo mumusha munenge makarombwa muya vamwe vachida kufamba kana semhuri kuti vazive kuti toita sei kuti chikwambo chiri mukati memusha chinzi chabva kana kuti chaita sei chasiya vanhu. Ndinobatsira zvakare vanhu vari kunetseka kana kugara mukati medzimba vari kupinda mudzimba vachibhuda vasiri kugara mukati medzimba. Ndingangoti basically zvizhinji tangozvibata pandakatitsanangura ipapo asi ndo mamwe matambudziko evamwe vanoda ma-immigration papers. Ndine vanhu vanditori nemareference navo vekutoti vanototi kana phone number yangu kana munhu ada testimony yangu ndogona kutomupa vanhu vari kunyanya UK vandinobatsira. Ende kubva pandatanga paitwa bira nezinatariye ndine vanhu vari kutokwira ndege ndifunga ndaita vanhu vabva kuUK ndaita vamwe vanhu vabva kuStates vachouya kuzoita sei kuzobatsirwa pano. Saka vamwe vane nhau dzema-immigration papers tinobatsira zvakare vari kuda kuroorwa vadapinda mukati medzimba zvese ndinobatsira. Tinotenda zvikuru kwazvo nokutiwanisa mukana wekuti kurukure. Tichadzoka zvekare kana paine zvimwe zvinhu zvatinenge tasangana nazvo zvinenge zvichibvunza vanhu kuti nhai imbotibvunziraiwo kuti tateguru Zimango idzi nyaya idzi vanodzibatawo here. Mashoko enyu ekupedzisira kuvateereri tichivhara chirongo? Mashoko angu ekupedzesera ndeyekuti kana uchinge waita dambudziko usave unogara nguva yakareba. Ndiri papo zvakare kune vamwe vanhu vanenge vachizvitoti tiri vagarwi. Zvakanaka kuti ubudewo uende kunobatsirwa kunyange kwasahwira zvichida une zviri pauri hanzi n'anga haizvirape zvikomo zvinopangana mhute unogona kuti uri nedambudziko asi uchitobatsira vanhu zvakare makasununguka kuti muuye. Kune vamwe vemachechi vari kutaura kuti tiri kukereke asi da kuita chivanhu chedu secretly tinobatsira vari kuda chaunga zvinoda kuunganidza vanhu makereke edu ndinobatsira zvakare. Saka usamire kuti dambudziko rako ritange rakomba pauri kungonotisa kuti izvi hazvisisiriri izvozvo zvakanga zviri ibva watokurumidza kusimuka wouya tobatsirana nguva ichiripo. Ubva wauya tobatsirana nguva ichiripo. Regera zvekare kuswera uchitambisa nguva uchiti nhai mukoma Sly ndipei phone number yatateguru iripo pavidhiyo iro rineri nemamwe mavhidhiyo atiri kuita navo. Saka havanetse kuwana uye isu hatisisu tinopa mavhiza vanhu vanoenda kudare. Munhu wese ane dambudziko rega kuuya kwandiri nokuti nhai ko chakati vanoita here ko chakati vanobatsira here. Ndosaka vari kuisa nhamba yavo pachena iri paskrini kudai zvekuti imimi chitorai nhamba iyoyi mobva mavabvunza zvese zvamuri kuda. Tanzwa nekubvunzwa kuti ndosvika sei kwavari aiwa hakuzi kukoti kokunzi unoti aiwa ndofanira kuenda kana kuti ndina lawyer kana kuti ndinani. Isusu veSly Media hatizi lawyer revanhu vari kuenda kumatare. Nhamba dzavo vakasununguka kuti vabate direct. Hazvina basa kuti uri muZimbabwe, hazvina basa kuti uri kunyika dziri kunze. Chaunongoita iwo kufona nhamba idzodzidzi
asi ukafona namba nguva dzinoratidza kuti hausi usiku, vamwe vanozofona na 1 AM zvekuti unobva wati pandaita kunge waone emergency iri kuda ambulance. Kunokuwa hakuwanzouya hako maambulance, asi vanhu vanouya vachidembedzanwa vanobatsirwawo zvavo zvekare, asi vanobatsirwa kwakaita sekwakaedza. Zivai kuti matare mazhinji acho haaitwa usiku kunze kwokunge riri bira. Asi garai mabhuka, musangouya chero nguva, nokuti vanogona kuti manzi vachitaura ndinoenda kumasango, vanoenda kumasango vachinochera kana kuti vachinorevera zvavanenge vachinoreverera. Hazvisi kureva kuti unongopepuka wangoti turuturu wakutoda bhuka appointment yako pafoni ipapa, wonzwa kuti variko here. Kana wasvika, isusu kwatiri ungatozoya iri testimony kuti ufunge pandakazoenda kwatateguru Zimango ndaifungudza kuti mafanisi, ndakatosvika ndikatobatsirwa. Pane imwe vhidhiyo futi ramunofanira kutsvaga panyaya yaitirai Nyatsungu. Uya mwanasikana akashayikwa kwemakore 12 apfuura. Takauya munomu mhuri yachona ichida kutambanudzirwa dare ravo kuti wanzwiso chii chakaitika kumwana wavo. Vhidhiyo riripo zvakare paSly Media, ritsvage unzwe kuti vanotambanudza matare sei. Inini ndinonzi Sylvester Tafumanei, chasara ndechekuti ndionekere kundai chitate. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa uye nekuchengeta nhamba iyo iri mufoni mako. Kana iwe usiri kubatsirwa, wanogara ungoriwo nayo. Ukazonzwa munhu achiti ndine kenza, wakutoti imbofonera ava. Ukanzwa munhu achiti aiwa inini kumba kwangu kuri kunetsa baba havana moto, wakutoti imbotiraya gogo ava. Ukanzwa kuti murume wako ari kufamba famba zvisina kunaka, imbotiraya chi muchembere, vanokubatsira pane zvakasiyana siyana. Inini ndaoneka kare, chisarai vedu we. Usape mic kuna journalist hanyarare. Tatenda.